Please do not turn off your radio, but turn up the volume on your receiver as high as it can go. Playing more music online. This is your favorite radio station. One station. Your number one internet radio station. Playing more music. We are your number one favorite station. Playing more music online. Oh, yeah. We are your number one radio station. We only play the hits. Rocking the nation 24 hours a day. Reto try for class one pamu kwagwe ukibata nyacho ka bari pano nasi mufunge zenyu mukoma progress sivanda atawada inza tikataiwa shikai asaka kutara kwa ndiri kuita murukona kuti chapfunduke tichanzwa mashoko inzwa unzwa yaka tunuga mangweva bantu bagiti bandini mashali ngokuzana yes tunuga mangweva sizo sagiti kandini singa pili ngokutandana This station is now the ultimate power in the universe. Kandingonu mona ukupumelela kwamunye makulethi kutule shizeni yami ayiwa batoka daro pana pamkoma progress sivanda atawada inza mufunge tikatayo wakatimbo tori mukana wekumboita hurukuru namo avambo titaurire kuti wari kumboti fambisa sei munyaya yezve mumanzi wari kubva kupi wari kuenda kupi tariro neshwiro yawo ndiyei atakayo wakati ri pamwe chete nasi share ivideo naikaudza ivamwe kuti aiwaka tivanapo inzwa unzwe mwana mtara zvakare vari kutaura kuti vari kuparura single track swara nasi ichanzwa kuti single track yacho yakamira sei ndofunga mukateerera music yawo munonyatsonzwa kuti aiwa pane nyaya akagala kandibabalekela lene ngelampondo ngithi manini kancane lilalele omemezayo ngiprogress fanda ngiphuma phansi lena kogodlayo baqinisile mabethu sawuzamile umphembe yekalele ngihlabe kusengaka yekalele ngihlabe kusemasinya kwamoshakali inhlakanipho kusiqoqa semanzi bantu bakithi ngilimele enhlizweni yami kodwa ngithe ukukhala ngeke kwangisiza ngalutho oh baba ngisemncane nginawo amandla phezu kwempilo zabantu ngisayiphathi kodwa mnuka yena nazo athi inyama nerobha ukhona isitsha phakathi kwethu la phela sathana chete ndonyeri kubatwa pana mkoma progress sivanda pakataurwa mashoko ane hurimo pakataurwa mashoko ane udzamo yes sonke sina maphutha kodwa yini masebona abanye abantu
Pamwana mtara zita ndinonzi TJT 1 Retro Driver Class 1 pamugwagwa ndofunga muri kunzwa kuti wakanzeve hadzina muning'ina masoko makukutu aripo panapa nase rega tori mukana wekuchingamidza isisuka mukoma progress Sivanda mukoma progress tinokuchingamidza imakadi ndinotenda ngoma T1 aiwa tinotenda zvikuru tori mukana wekumhoresa vatereri muri yeZimbabwe makadini salibonani sihlobo nabangane mina igama lami nguProgress Sivanda. Right, mukoma progress toda kuti mutitaurire nasi panapa kuti tirikunzwa isisu mukoma progress muri kudambura magitare zvemhando yepamusoro. Toda kuti mutiudze kuti mukoma progress vanoimba ndofunga muri yeZimbabwe watoziva kuti muri muimbi handiti ka. Right, mukoma progress vanoimba musambo upi? Mukoma progress vanoimba musambo wegospel. Yes. Ndo musambo wenyu. Ndo vandoimba chai. All right. Chitiudzai mukoma progress tirikunzwa panapa tirikuridza song iyi handitika yatirikuridza song yatirikuridza yakanzi chii? I song inonzi masitanda neni. All right. Tireva kuti ngatidana nei in Shona. All right. Makaiparura gore ripi? Yakabuda 2017. Aiwa tinotenda mukoma progress. Chititsanangudzire kuti mukoma progress makatanga kupinda mune zvemumanzi gore ripi zvakambofamba sei? Matanho apa makatora maimba ku present worship here maipinda chi chakakukwezva kuti munge muri muimbi wegospel makazvitanga rini izvi mukoma progress? Okay, inini nyadze kuimba ndakatanga ndichiri kuchikoro ndofunga kuma grade chakuti uko. All right. Ndikazotendeuka muna 2012. Okay. Kutendeuka chakuri serious. Kutendeuka kwekunamata. Okay. 2012. Ndopa ndakatanga kujoina praise and worship. Okay. Ndiri pa Plumtree apa. Pa Blawa. Yes. Okay. Ndopa ndakatanga nyadze kuimba. Zvine ma instruments mukati. All right. Zvine instruments mukati. Then 2013. Ndopa ndakabva from Blawayo ndikauya muno Mutare. Okay. Ndaidzwa namufundisi vanga vandifarirawo futi ndenyadze kuimba idzodzi kuBlawayo. Okay. Vakati achimbouya kwaMutare umbobatsira praise and worship nekwedu ndomawira ndakaita kunoko. All right. Nsati ipapo ndandingagoni kana kutaura one word reshon kana rimi rwenyu rukutonzwika kuti Shona tiri kutokumanikidzai but zvinoshamisa ndoti ndaiimba Shona zvekuenda chaizvo. All right. Asi pakuzotaura apo ndo painesa. Saka pandakauya kunoku ndo pandakazotanga kuita interest nyaya dzekurecorda. Ndikabudisa song yangu single track masitanda neni. Okay. Ndo pandakazonosangana na Ngoma Blessing Shumba. All right. Vakandifarira chaizvo ndikatanga kufamba tese ndichivaridzira keyboard tichifamba nzvimbo dzakasiyana tikazoenda kugwanda kwedu ikoko. Okay. Matebeleland ndizvozvo tikanoridza ikoko. Tikazonosangana nana Mai Moyo Moyo tikaita collaboration song hakotsire mwari. Hakotsire ndakakuona izvi shuwa muripo makafeature na mama Moyo. Tikaita collaboration na takadaidzwa anonzi nababa mukoma Joseph Tivafire. Tivafire ndatoenda kuHarare ndikanorekodha iko kune imwe song yatakaita futi. Okay. Yechizioni. All right. Right, aiwa. Ndo mapindira ndakaita. Okay. And then ndinotenda kuti ndakagamuchirika. Ichokwadi. Ndakaona kusa discriminator. Ndizvozvo. Because zinonetsa kana uri uchiuya une imwe language nevamwe vanhu. Right, wachikutambira. Yes. But ndakaona kuti vanhu vakaratidza rudo vakafarira music yangu. Ichokwadi. Saka that's what it keeps me going. Yeah. Aiwa tinotenda zvikuru mukoma progress nekutsanangura kwakanaka. Tinodaira kuti ndofunga semaimbira muri kuita kuti aiwa tiri vana veZimbabwe tiri vanhu vamwe chete hatifaniri kuengana tofanira kuwirirana. Saka tinodaira kuti aiwa tinoramba tichingobatsirana tichigamuchirana saizvozvo chaita umwe wochifarirawo tichingobatsirana tichienda. Saka kusvika pari zvino mukoma progress mune maalbum here kana kuti munongova nemasingles chete? DJT1 ndine album 1 ndine one album. All right. Ndakabudisa 2017. Okay. Inonzi Higher Levels. All right. Yes, Higher Levels. Then from there ndo ndakatanga kubudisa ma singles. Okay. Ndakabudisa ma singles maviri
Masithanda neni neakabva kubuda last year inonzi Ndidewo yandakaita featuring Nomsamangame. Alright. Yes. Aiwa tinotenda zvikuru. Pane pandiri kuda kuti ndikwanise kunyatsa kunzwisisa kuti right music yenyu mukoma progi munoiwana sei, munorota here, munotarisei pakunyora music yenyu ime? Yes DJ T1. Pakunyora apa ndine masources akawanda. Okay. Kwandinowana music yangu kwando downloada music yangu painova chaiyo. Right. Okay. Ini ndimu nanoridza keyboard as I said. Okay. Saka pandinogadzira melody nekeyboard mawedzi anouya ega. Alright. Saka zvinozongoitika ndikangopiwa maybe one word rakasimba rinogona kubata song. Right. Then ndakutonyora a song ndiri based pa one word ranenge ndapuwa rari. Okay. Then mamu acho ndakufunga kuti right ipapa ndikaimba ndichiti kudai ndichiti then song yobva yabuda. Alright. Then pamwe pacho ndinoroteswa. Okay. Yes ichokwadi. Ukanzwa vanhu vanoti ndarota song ichokwadi musavarambira zvinoitika. Alright. Zvinoitika. Ngatitarisei marota manje. Marota munozofuma muchiziva iri song. Zvandinoita manje ndarota song ndinorara ndine phone padhuze. Okay. Phone yangu inotorara ipadhuze. Ndikangorota a song ndinobva ndamuka ndorecorda song yangu. Okay. Yes. Kuitira kuti murambe muchiirangarira. Ndirambe ndichirangarira. Then ndozoenda ku studio. Okay. Then another way ndeyekuti ndangoti ndichifamba ndobva ndasangana nenyaya kana kuti pane chiitiko changoitika chandibata chakubatai ndizvozvo. Then I can write a song. Okay. Yeah, ndichitarisa zvaitika muupenyu hwangu zvaitika muupenyu wemwe munhu ndizvozvo kana zvandibata. Saka ndomanyorera ndoita. Then zvimwe zvacho ndinongonyora masongs ekungoinspire vanhu. Alright. Ngoti kune vanhu vanenge vari in depression kana kuti vachida kungosimudzirwa mweya wavo. I write a song ndichitarisa ndinopinda mutsoka dzemunhu ari mumatambudziko. Right. Ndobva ndanyora song ndirini ndiri mumarwadzo iwa. Mumarwadzo iya. Kuti nyatsobuda zvakanaka. Right. Aiwa ndiri kukunzwai mukoma progi. Right. Tiri ipapo mukoma progi. Mune chikwata here chamunoimba nacho? Currently ndinoshanda na Nomsamangame. Okay. Ndisisi vangu. Alright. Saka tine chikwata ndingangoti bhendi ratiri kushandisa nderavo. Okay. Rinonzi Glorious Worshippers. Alright. Inini handisati ndane bhendi rangu. Okay, muchiri kumbofamba nasisi. Muchiri kumbofamba nasisi. Nomsamangame. Yes. Alright. Ko imimi muchitarisawo music yenyu mukoma progi. Muri kuiona sei matambirwo ari kuitwa nevanhu? Vanhu vari kuigamuchira sei music yenyu imimi? DJ T1 to be honest zvinondityisa. Sometimes ndinozofunga kuti maybe ndini ndisingazvitori serious. Alright. Because I'm overwhelmed. Yeah. Support yandiri kupuhwa nevanhu. Tinotenda zvikuru. And my fans angu they are the ones who keep on pressing. Mkoma progi. We are waiting for your music. Where are you? Where are you? Saka vanhu vanofarira music yangu ndo zvandakaona. Okay. Vanotoifarira. Okay. Chokwadi. Tinotenda mukoma progi. Right, nhasi chitiudzai mimi kuti single track yatiri kuparura nhasi yakanzi kudii? Munhu waMwari tisati tairidza panapa. Yakanzi Tine Tariro. Tine Tariro. Alright. We have hope. We are expectant. Chizvozvo. Hatirasi tariro. Nyangwe zvidi, nyangwe tipinde mumahardships. Alright. Nyangwe tiremero zvakaita sei. Asi because takanzi na Jesu paakaenda, I will be with you up to the very end. Right. Saka mashoko iwawo nekuti Bible rinoti I know the plans that I have for you. Ndizvozvo. Anditi. Saka ndo zvinotipa hope nyangwe tikatsikirirwa tikaitwa sei. Tinoramba tichiziva kuti Mwari havasi munhu havanyepi. Ndizvozvo. Saka tine tariro tinoramba takatarira. Our eyes are always kuna Mwari. Kuna Mwari ko. Yes. Right. Kunovha rubatsiro rwedu. Saka tine tariro kuti Mwari
muchapindura. Alright. Mwari munonzwa minamato yedu. Right. Mungasapindura nhasi asi tariro hatirasi nekuti mhinduro iriko inouya. Tinotenda mukoma prog. Iyi single track yakanzi Tine Tariro. Makaita yekurota here, makainyora, makanga maonei kuti muzoburitse song yakadai. Munhu waMwari zvakaitika. Ndakangogadzira kamelody. Right. Kandakangonakirwa nako ndichiridza keyboard. I remember it was last year. Right. Yes, last year. Ndakangoka recorda ndikakasiya mufoni. Then a month ago, I just visited ka list kema beat angu ari mufoni andogadzira ne keyboard. Then ndabva ndasangana nako. I remember ndakagara hangu kuMurambi East uko. Kumba ndakagara pagate. Okay. Ndabva ndatotanga kuitirwa zvakanaka ne beat rere. Then I started writing a song. Yes. Ndabva ndatobudisa ka song ikako. Saka zvakaitika pandainyora song iyi manje. Pane munhu akabva auya mufungwa dzangu. Alright. No man. Maimbira ndiri kuita song iyi. What about ndikango dana mukoma kudzi nyakutya. Alright. Because pandaiimba ka song ikako ndikanyora, ndaiona picture yawo. Alright. Vachinyatsochema chaizvo. Ndakabva ndatovafonera ipapo. Okay. Ndikati mukoma kudzi. Ndine chinhu chandinacho pano. Chandiri kufunga kuti mukaisa voice renyu zvinobuda zvakanaka. Zvabuda. Alright. And ndinotenda Mwari kuti havana kana kumboita hard to crack. Vakabva vatofarawo vakati no problem. Kuda kuti tizviite rini. Right. Ndikatoisa date song ikaitwa. Yes. Nasi ndo yatinayo we. Nasi ndo song. Right, muri ya Zimbabwe tinopambira nekutenda zvikuru tinawo mukoma progie mukoma progress sivanda vari pano ndofunga manzwa mashoko makukutu mashoko ane udzama avari kutsanangudza kubva wachitanga kupinda mune zvemumanzi kusvika pari nhasi panapa takandobata single track yakanziyo mati yakanzi chi Tine Tariro. Yes. Right, ndo song yatiri kukupai. Right, tisati taridza song yedu mukoma prog ndo yatakundopedzisira kundoridza. Tichindopendera chirongwa chedu. Right, makasununguka here kushanda nevamwe vaimbi vanoda kukubatai. Ndakasununguka kwazo. Ndakanyatsosununguka. Ndinotenda munhu akasununguka. Right. Mungakwanisa here kuti siyira phone number dzenyu vanoda kukubatai. Okay. Dzinoti isto 0771 38 2082. Aiwa, tinotenda zvikuru muri yeZimbabwe vanoda kubata mukoma progi munokwanisa kuvabata ipapo. Chirega itisvike isisu paneka song kedu kakanziko Tine Tariro. Tine Tariro. Tariro tinayo regaiti monga kuti kakabatwa sei. Bata wakadaro inzonzwe. This station is now the ultimate power in the universe. Ndimi Mwari wechokwadi amaye pedyo nemweya yedu yachadzanyudza katikwanira mukoma progi chimboti paiwo voice pasina chibichana chimboti ituru mani timbonyatse kunzwa mukoma progi ayo chimboti pai voice bichana. Okay. Kanoti imi ndimi Mwari wechokwadi hama yepedyo nemweya yedu nyasha dzenyu dzakatikwanira Mwari we. Imi ndimi Mwari wedu muridzi weupenyu wedu ndimi Jehovha zvatinashuvira munozviziva uye tinotenda munotikamuchidza. Bata wakadaro izwa uzwe dzenyu dzakatikwanira izwa. Imi ndimi Mwari wechokwadi hama yepedyo nemweya yedu nyasha dzenyu dzakatikwanira Mwari we. Imi ndimi Mwari wedu muridzi weupenyu wedu ndimi Jehovha zvatinashuvira munozviziva uye tinotenda munotikamuchidza. Imi ndimi Mwari wedu muridzi weupenyu wedu ndimi Jehovha zvatinashuvira munozviziva
tinoshuwira munozviziva Bata masoko. uye tinatenda munotikamuchidza baba Yes. rapai nyika yedu baba rapai mwana Umana ndopinda mumweya inini. tinozviziva Izwa. Single trick mana mtaraka nziyo. Tine tariro. Enda atirasi tariro yacho tinayo. Na Mwari zvinoita. Izwa. Yes. Mukoma progi. Tuudze kuti masongo enyu anowanika kupi. Okay, masongs angu DJ T1 anowanikwa pa YouTube. Yes. Ndinongoshandisa zita rangu Progressive Anda. All right. Pa YouTube anowanikwa ese masongs angu anowanikwa pa YouTube. All right. Pa Facebook tiripo futi Progressive Anda. All right. Jamela. All right. Jamela noti chimtupo. All right. Angoti Progressive Anda Jamela no skapa Facebook page redu. Munowana tuma clips tuma videos imomo. Yes. All right. Right, tapindira chirongwa chedu mukoma progi. Pane here mashoko ekugumisira amungade kunge muchitaura tichipendera zvedu chirongwa chedu. So ndingada kuti nditaure first ndinoda kupa kutenda. Nesupport yandiri kuwana kuvana veZimbabwe. Ndizvozvo. Mwari ngavakuitirei zvakanaka, rambai muchititsigira. Saka pane zviombe chaizvo zviri kuuya. Be expectant. I will never disappoint you. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Tinotenda zvikuru muri yeZimbabwe nzewa dzina muningina ndodaira kuti aiwa taitirwa zvakanaka taitirwa nyasha ngatisapotei music ya mukoma progi mukoma progress sivanda. Tinotenda zvikuru aiwa simba rehowe riri mumvura revaimbi rinotobva kwamuri watsigiri nesu wacho ma DJ simba redu rinobva kwamuri ndivi munotipa manyemwe kuti zviti nyawu. Thank you very much. Ndinokutendai nekutsigira chirongwa kubva nguva dzatachitanga kusvika pari zvino. Zita ndinonzi DJ T1 Radio Driver Class 1 pamugwagwa murungu dunhu akadya sadza nekukara chimwana chamama. Thank you very much. Bye bye. T1 Station.